Baba ndouya, hakuna umwezve kuti mandisi yandega ondino yendepi ndomdawira iye zvino Jesu wandifira ropa rakera parara kuchenesa ini. Manhero akanaka shamwari dzangu, manhero akanaka akamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Toda kutenda Mwari tasonganazve mukati mamanhero anhasi kuti tikondinye nenyaya yedu yatakasiyira panzira. He knows our destiny. Mwari ngavatiitire zvakanaka, Mwari vatiitire nyasha. Tinovimba nokutenda kuti rwendo urwo upenyu parunondopetwa, ini newe munamato wangu kuti tiwanikwe pakati pevachaponeswa. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuitire zvakanaka. Tiri kuenda mberi nechapter yedu yaNumbers chapter 14 yandakataura ndichiti that's my inspirational chapter, yakandidzosera mundima pandakanga ndoda kubuda, pandakanga ndokonewa. Ndaona zvose kuti unfairness yati wandisei mulaini yeupenyu hwangu. But ndakati ndaverenga this chapter ndakazoona my selfishness, ndikaona kuti I was not right for the decisions dzandakanga ndameka. Ndikatoona kuti dziri right kuti nditodzitevera dzakadaro. But ndoda kutenda Mwari. Shoko raMwari rinotaura pachena richiti Jehovha havagoni kuita chinhu vasina kuzivisa varanda vavo zvakavanzika zvavo. Mwari vatiitire nyasha. Ndiani ungaziva pamwe these issues dzine wadzakatotendeka wadzinoda kubatsira. Mwari ngavakuitirei nyasha vadikani vangu. Patinoteerera pose, Mweya Mutsvene ngauite basa mukati mendangariro dzedu. I was saved by this chapter kuti ndidzoke mukati mendima yaMwari. Mwari vatiitire zvakanaka. I think by then I had many efforts dzandakanga ndichidanwa ndichiti ndakabatika, dzimwe ndichitonyepa kuti ndiri kwakati ini ndisiri. But because I've chose to take and to move on the wrong direction, chiri kuplana kusiya zvachose basa raMwari, kuplana kurega kuraramira Mwari. But Mwari vakanditendera kuti ndive nechishuvo chokuti let me just open the Bible. That chapter yandasongana nayo ndakarivhura randomly and I found myself on Numbers chapter 14. Mwari ngavakuchengetei shamwari dzangu. Ndinoziva out there is someone uri pakuremegwa. There is someone uri pamacrossroads, usingachazivi a decision to make, usingachazivi kana usingachaoni zvakanakira kuraramira Mwari. But Mwari vatiitira nyasha for him to reach us in a way yatinofanira kudzoswa nayo pamberi paMwari. Being in a trek, pinda chaiko munhange mutange yekumhanyirana iya, ndosaka dzichitova namazita. Imwe inonzi 100 meters, imwe inonzi 200 meters, imwe inonzi cross country, mamwe 7 rounds. Izvozvo zvoga zvakakoshera mumanyi kuti azive kuti uri kumanya chii. Saka isaita kuti kana tiri mutrek kwaitonzi ve 100 meters mira yapa, ve 200 mira yapa,
ve4x4 mirai apa, ve2x2 mirai apa. Izvozvo zvinobatsira mumanyi kuti azive the type of energy to gather before the whistle blows. Mapawa here vana vaMwari. Ndati zvinobatsira mumanyi kuziva the type of a race yatiri kumanya, ende nokuziva kuti unondomira after how many meters. Saka mumanyi unofanira kuziva kuti ndiri pa 100 meters. Mumanyi unofanira kuziva kuti ndiri pa 200 meters. Mumanyi unofanira kuziva kuti ini ndiri we4x4. Mumanyi unofanira kuziva kuti ini ndiri we7 rounds. Mumanyi unofanira kuziva kuti ini ndiri we cross country. Saka kana ukasaziva kuti uri we-cross country, ukaisa energy pa 100 meters, you will end there. Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatibatsire, vatibatsire chose. We need to keep the energy to cross over to our destiny. Mwari vakuitire nyasha. Ndiri kutaura izvi kuti vakawanda tibatsirike. I also meet my sisters, my brothers who are carrying lot and lot of burdens. We are praying together. We are counseling one another. But we are not prophets. Atizivi pane destiny yedu. But there is a man in heaven. There is a God in heaven unoziva each and everyone's destiny. Mwari ngavatiitire nyasha. Saka what is our duty as beings? Our duty is to take one another's hand, tosimbisana parwendo. Mwari vakuitire nyasha. I trust and I know together as a team we shall cross over all the bridges that tisiri kugona kucross. Saka inini I am sharing my bridge kuti iwe ugone kuvambuka. Mwari ngavatiitire nyasha. Along the way ndafunga kusiya basa raMwari. Ndaverenga Numbers. Kati Mwari, I shall cross over. Take my hand and run with me. And out of the past of yesterday, ndoumwe muimbi zvakare. Take my hand and run with me out of the past of yesterday. Amapawa here vana vaMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. I love you so very much. And shungu dzangu ndedzekuti pakupedzisira vanga vakatarigwa naSatani kuti havaponeseki. It shall be the shock of his day and the shock of his time. Those people should be saved. Mwari ngavatiitire nyasha. Timuudze Mwari kuti take our hands and run with us. Pane vamwe vakatoporonga, vakatopinda muzvivi because of the tough times dzavakanga vakatarirana nadzo. And vamwe because of that vari kutorarama muchivi kusvika nhasi. Manera nhasi iti kuna Mwari, take my hand and run with me out of the past of yesterday. Mwari vakuitirei zvakanaka vadikani. Mwari vakuitirei nyasha. Rwendo rwoupenyu rune marwadzo. Handizivi mukati meupenyu pane vamwe vanhu vasina kutombobvera vatendegwa kusongana nezvinogwadza.
Hamupawisisa here variko vasingatohwisisi kuti nhamo chii, vasingatohwisisi kuti pain yemadisappointments chii, vasingatohwisisi kuti koma vanga pasina mhosva chii. They can even stand before you vagototaura kuti vamwe mavana mavanga echivi, because they don't understand it. Mwari ngavakuitirei nyasha, shamwari dzangu. Mwari ngavatiitirei nyasha, vadikani. This journey of life, it's not easy kana uri muhondo. Haina kuchipa kana uri muhondo. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndakambotarira vana ndikati ndakagara pasi, so after reading this chapter ndakagara pasi ndikati regai ndimbotarira nhoroondo yavakomana vose vaishandira Mwari, nhoroondo yevanhu vose vaitsvaka kuraramira Mwari. Ndakaona vakati one day ndikamboteverera the life of Elijah the prophet, wakashanda naMwari nenzira inohlisa pamupata wapakame paakasongana navaprofita vaBhari, iye ari one against them. 400 prophets dzekwaBhaal. Elia unoti asongana navo, unoti kuna Mwari, that was his prayer, zviratidzei nhasi. And God appears akazviratidza. But have you ever read the chapter after that? Elia ran for his life. Kananga kugomo, where no one was there. Kananga kugomo, kusina magumbezi okufuka. Akananga kugomo, kusina okushare naye mitoro yake. But he went there alone, and God followed him. His safety was in his hands. Regai ndikuudzei vadikani, you are alone in the mountain. Uri mugomo, uri one. Those challenges are facing you alone. No one is there to bear your cross. Variko voukama hwako vanayo mari to help. Those who can assist you nenzira chaiyo vanofana kubatsira nayo. But they can easily donate mari kuna vamwe vanhu vatorwa. When you are suffering and rotting in poverty, ivo vanazvo. But they chose to be donators to those dzimba dzevana venherera. But you are there, alone in your mountain. And under that situation, I want to tell you, my sisters and my brothers, keep on focusing, keep on going. Our Savior is with you. Mwari vatitire zvakanaka. Saka Israeli takaverenga vodemba kudzokera kuEgypt. Pavhesi ya3 vanotiwo, Jehovha wakabuyeiko nesu munyika ino tiurawe nomunondo. Vakadzi vedu navana vedu vachatapwa. Now they were having the fear of the unknown. Nemaka situation iri kurwadza isingachatakuriki. Shamwari dzangu, varipo vakaroorwa navarume vavo, potse vasiri maAdventists. They were total strangers to the church. But because they have been married by a man who knows God, those who claim to know the truth, and it's true they know the truth, sangano iri musaritamba naro,
This is the right church. Musatamba naro sangano irori. It is indeed the right church. They know the truth. Vakasenga the last message yaMwari pana Revelation chapter 14 pa verse 6. The three angels message. Zvino ndakaona umwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga. Akabata ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika nevanhu vose nendudzi dzose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidze. Namatai iye wakasika denga negungwa nenyika namatsime emvura. Amapawa here vana vaMwari. And the another angel yakadanidzira ikati, rawa rawa Babylon. The other angel ikati, zvino kana munhu akanamata chikara nomufananidzo. The three angels message, there is no any other church that preaches the last message yaMwari. Saka we have sisters who have married from outside. Achitotogwa kubva kunze. Akavuya akaziva Mwari wechokwadi. Akavuya akaziva vhangeri rechokwadi. Akavuya akaziva the truth about the Bible. Akaziva kuti to be a Christian you need to live by the Bible and the Bible alone. But that men become a rebel when you have known the whole truth through him, and he became your enemy. Akakudamba na vanhu. And that was that. But I'm here telling you this. Israel was supposed kutenderera in the wilderness for 40 years. Do not give up, my sister. Do not give up. Do not give up, my brother. Do not give up. It shall be a time and a moment for you kudzivaira mu wilderness for 40 years, but not for eternity. You shall cross over the wilderness. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndakati ndadaro ndakadzokera mumunda waMwari ndikati, Mwari, I'm going back to the track. And I will not allow myself kuti ndirege kuita basa renyu as long as simba ndichinaro. So give me the strength. Ndakapuwa simba naMwari vadikani vangu. Ndakapuwa simba naMwari. And I'm proud of it. I'm proud of God. He gave me the power. Gave me the strength. Things zvakadero zvinhu zvakabvanganyuka. Pasina chatiri kukwanisa kurarama nacho. I remember one day ndairwadziwa ndokuona vana vamai vangu vachiremekwa. And ndikati, Mwari, I will move on. Tichafamba takadaro semhuri. Tinosongana. This is a testimony yandinofara nayo nemhaka yaMwari. Tinosongana nomwe mukadzi. She was a non-Adventist. She just chose kunditora kuinda kumba kwake. Kati zvina kumira zvakanaka, my Gwedede, I understand. But I am ready kugara nemi nemwanasikana wenyu zvinhu zvakamira zvakadai. Baba vachitsvaga, vachizama kutsvaga nzira dzingavabatsira kuti mugone kurarama. But iye zvino zvakadai, ende rangarirai nguva yenzara iya. Zvinhu zvakasungira vanhu vose. She took me in as a house helper. I was happy. Nokuti ndakatenda Mwari. Mwari vedu vane rudo. Mwari vedu vanogona kupa vanhu simba pasingatarisirwi navanhu kuwana simba.
some of the things kana ndikataura pandainda ndichindoparidza so nepandabva zvazvo zvisingapindirani, but nokuti ndakanga ndichiziva mhiko nekwatabva naMwari kuti okay Mwari, ndava kufamba in the wilderness, but together with you we shall cross over. 40 years is them wilderness, even dzikareva 50, nyasha dzenyu ngadzive pamberi. Tainda pa Hillside Church, I still remember my first effort by Hillside Church, that was 3 weeks effort. Vakaisa baiskopo panze so paridza ndichipedza kuparidza ndichidzokera kwandiri musikana wemumba, and no one knew about it. Mapawisisa here vana vaMwari. Some of the situations we need to be closer to God for us to overcome the situation that we are carrying. Sometimes we do not need kuva too weak, tinoda kuva strong. Pedyo nemi Mwari, pedyo nemwi, kana nedambudzo riri nemi, ndichiri kuimba pedyo nemwi Mwari, pedyo nemwi Mwari wangu, pedyo nemwi. Mwari vatiitire zvakanaka. Hatifaniri kuva mwende pagwendo kwechikristu. Iye zvino imwe miidzo yandinotoona, unonyatsoona kuti iyi yafetwa naSatani. Miidzo chaiyo iri kuwira vanhu vaMwari, unoona kuti yafetwa. But patime yandiri vadika, ndoda kuudzai, patime yatiri inoi panoda a stubborn faith to cross over zvinhu zvakadaro zvisingagamuchiriki, but uchiraramira Mwari, uchishandira Mwari. Pane vamwe vanotofoira kumirira Mwari. Mari vanadzo, comfort of life vanayo, dzimba dzavo vanadzo dzavanotoona. Unorasa Mwari watizwa nemurume wachisiwa muimba yaunoona yausingabhadhari rendi. Unorasa Mwari, vana vakurasa, but uri pasituation yokuti you earn something for a living, iwe urasha Mwari. Urasha Mwari mari iri muhomwe iwewe. Urasha Mwari uchidriva mota, unodisappointika zvokusiya Mwari, but you are driving your own car. Unodisappointika pamberi paMwari, wardrobe yakazara usingazivi zvokuchinja. Tora 1 hour uchitsvaka chipfeko, but you get easily disappointed. Ndoda kuudzai vana vaMwari, Eria pachake wakachengetwa namakungu vari mudondo imi, ari mugomo, but mukati medzimba machira asingaverengeki okufuka, but you get disappointed to a point yokurega kunamata Mwari. Mwari wava kutsvaga vanhu vanoti vanotenda kufamba vari murenje asi vana Mwari. Mwari vatiitire nyasha. Pane dzimwe nyaya vasikana, pane dzimwe nyaya vanangu, pane dzimwe nyaya vana mai, vana baba, dzatinoshaira hope dzokuti kana Mwari vakakupa skero youmwe munhu ukaisenga, you will be disappointed of yourself. Hapana reason yatinotendekwa naMwari kurasha Mwari. Mapawa Mwari vatiitire nyasha. Saka panapa pavhesi ya4 inoti vakataurirana vakati, ngatizvitsvakire mukuru tidzokere Egypt. Ipapo Moses naAroni vakawira pasi nezviso zvavo pamberi peungano yose yavana vaIsraeri.
I love these guys. I love Moses. I love Aaron. I love him. Because these people, we need them in this time. Tinoda vanhu vakadai suava panguva yakadai. Remember tare apa pa chapter yatiri kuverenga apa, Moses was suffering together with them. Amapa wisise nhamo yose yakanga yachionekwa naIsrael in the wilderness, Moses wakanga aripo. They were suffering together. Kana vaishaya mvura vakava vachiishaya vose. Ndatini nhamo yaionekwa nevana vaIsraeri vaichemai kuti going back to Egypt is the solution. Aaron waivapo, zvaivarwadza vose. Vana Miriam vaivapo, nhamo yose vachidini vachiiona. Saka pavanoti todzokera, zvikainga titsvagire elida uchatitungamirira kudzokera kuEgypt. Moziva here kuti a leader, you can find a leader even in a family that will lead you to back to Egypt. Pane pakawanda patakapetserana nehama dzedu tikaudza kuti izvi hazvichabatsiri, Mwari wacho hachabatsiri, zviri nani utombodai vasikana, because kana kunamata Mwari kodai hazvichatoshandi, hazvibatsiri mwana wamai vangu, unofa uchitambura, hazvichatobatsiri. Ende isusu pamwe vamwe mukatoona zvakanaka mukaona kuti hazvichabatsiri. Saka vanoti let us find a leader uchatitungamirira kudzokera Egypt. My brothers and my sisters, in times like this, Mwari unoda kutsvaga vatungamiri. Ngatitsvage the leaders that shall lead us to Canaan, not back to Egypt. Saka Moses na Aaron vanoti vawa izvi vanowira pasi, vanochema pamusoro pevana vaIsraeri, vanowira nezviso zvavo pamberi peungano yose yavana vaIsraeri. NaJoshua mwanakomana waNuni naCaleb mwanakomana waJefune vakanga vandoshora nyika pamwe chete navamwe, vakabvarura nguo dzavo vakataura neungano yose yavana vaIsraeri. Mwari ngavatiitire zvakanaka. We need to be closer to God than ever. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, regai ndikuudzei vadikani vangu. Yes, nyaya dzedu tiri kutaurirana, tinoshare mitoro tichirerusirana, but regai ndikuudzei shamwari, regai ndikuudzei vadikani, haisi yose mitoro inovanisha over the night. Imwe yacho, they are there to stay, but we need to have stubborn faith. Mwari vatiitire nyasha, Mwari vakuitire nyasha vadikani. Together we shall cross over to Canaan. God bless you. Amen. Regai tinamate. Baba wedu vari kudenga, we kneel before your throne. Tinouya pamberi penyu, tinokumbira kuti tive vatungamiriri, kwete vekuleada vanhu back to Egypt, but to lead your people straight to Canaan. We need to be saved. Tinoda kuponeswa pamwe chete nemi. Tisimbisei. Hondo dziri pamberi pevana venyu, dzimwe dzacho Mwari mukareka, vazhinji vachafira musango. Tisimbisei, timisei, nyasha dzenyu dzive nesu kubva zvino nokusingaperi. Amen.